Andikusiyei Jehovah. Andikusiyei kusvikira mati mwana anopara. Andikusiyei. Mama Makadi. Makadi niyo pastor. Right. Ndakakuprofita muchachinja yenyu kuti pastor mugoti muprofita. All right. Mabva kupi? Tiri kubva Mozambique. Murume unyari kupi? Murume wangu wakagara kwadhasi apo. Naatezvara? Na bambo mukuru. All right. Huh? All right, naatezvara. Saka muchoda ngonditi pastor reka kuti prophet. Prophet. Now, Kavawe. Shifambisa imira apa to. Enda yapo mama. Enda. Itai kuti uyaende pakati. Sikoderai kumchana. Ya zvakwana. Varovere maoko. Ina ndiramba kunzi pastor. Asika ndakuprofita ndofunga ndonzi muprofita. Baba Makadi. Tene Makadi ni wenyu. Tene nani? Dambudziko ramina arondere murume uyu. Amen. Haasi kunzwa zvakanaka. Amen. Nyaya iripo ndeyekuti pfungwa dzake dzakatorwa ndizvo here? Amen. Asi chinokunetsa zvazvemakore. Amen. Ane nguva yekuti zvinomboita unge zvakuuya zvanaka zvotanga. Amen. Nokuti ndaoneswa paine mufananidzo wemushonga asi mushonga uyu wakaiswa pamuti ndopa wakasungirirwa. Saka kushanda kunoita mushonga uyu ndekwekuti panovhuvhuta mhepo ndokurwara kwaanenge achiita. Nemamwe mazwi kwendiri kuti mhepo ikavhuvhuta kurutivi rwaari anobva atanga kurwara. Ikachinja direction obva aita unge zvakanaka ndo atiri kuti mamhepo. Saka ndatumwa naJehovha kunzi tidzikinure murume uyu nhasi zvibva zvanyatsopera. Amen. Ndiri kunetseka nokuti as I'm looking in the realm of the spirit, mama, Dawe. munoda kuti vaporere? Ndinoda kuti apore. All right. Ndaoneswa iko zvino papa akamboita zvokudzidzisa ndiani? Ndiye nawe aritori teacher. Atori teacher. Amen. Asi akamiswa kuchikoro. Amen. Nekuda kwedambudziko rekurwara. Amen. Saka pakati penyu ati muye panapa ndiani? Ndimeri papa? Pakati pedu kuya kwedu kunoku kunga ndachemawo dambudziko iri kune mukuru wechikoro kwaanoshandira. Takaita nguva tichichema dambudziko iri chiedzawo madzano ekuti tiite tionewo mari yekusvika kuno. Zvakatitora mukana wakakura asi nhasi tatenderwa ndiMwari kuti tisvike kunoku. Naye namudzidzisi ena mutungamiri ena tauya naye ndiye watitungamira kuti tisvike pano. Mutorere mukuru wechikoro wacho? Ehe. Wonderful. It's fine. Zvino rwendo rwenyu rwokuya kuno rwanga ruchirwiswa. Ndizvo ari kupi mukuru? Singomona. Is it true papa?
Uyai. Makadi. No Father, Prophet. Ndinotenda nerudo rwakadaro. Thank you so much. I will do my best. Thank you so much, Prophet. Mwari ndinofunga kuti achadaira. Mashita, Prophet. Nekuti kuve panapa kwa kuchirwiswa. Amen. Paitika madisinyongoro. Akawandisa. Asi pamwe pacho Mwari andiudza. Nokuti ndakuoneswa paine kuvhiringika kwamaita. Amen. Ko bhegi riri kushedzerwa nderipi. Rasvika, Prophet. Rakashayikwa nezuro. Present. Thank you, Jesus. I am the doctor of prophecy. Ndoda kuti munhu wese ambosimuka. Amen. Ustretch wakanongedzera vari kunoku kumberi. Ndinotenda kuti Mwari achanzwa minamato yedu. Ndinotenda kuti Mwari atinyadzise. Anotaura chokwadi. Teererai, Mwari anotaura chokwadi. Teerera, Mwari anotaura. Teerera, Mwari aiwa teerera. Teerera, teerera, andikusiyei Jehovha, andikusiyei kusvikira mati mwana anopara, andikusiyei. Teerera, teerera, teerera. I release him right now. I release him. Teerera, teerera. Teerera, teerera. Teerera, teerera. Release him. Release him. Jesus. Mwari anda. Nanzina Jehovha minamato wewe wakaringana.